Ha. Saka mangwana manje. Toita zeni. Apa ninge chiti? Kembo practice ya. Kembo practice. Tusvika. Aya kani ngamu ngomprova ndati. Ndova ndati. Eh, tumawedzi manje tokuzotaura manje. Panda tumawedzi ka, boyere baba. Mvesi. Boyere ungona mungofuga mabasa mwana ke. Aiwa kaka practice sha. Practice. Mwana nda propose sha. No propose. Wona kamfa. Inyama yo. Takanompfekedza ka story takanoti will you marry me? Unondisiya baba. Azokuziva, unondisiya wani. Ngupisa. Mira one kana. Awasikuziva sa. Wezi. Hey. Ngupisa ayo, ngupisa. Ndikupisa. Ngupisa hii. Ndikupisa. Ngupira. Sawa itaziyo. Hayi kunzope. Unzope. Takanchi zvinzo wena. Ngocho zvinzo? Ndaichombo zvinzo. But still, ona chika. Ichitakanurara wezi. Ameno aningangorara baba tanorara ameno wezi. Amen. Ameno. Wangu pakashata. Hey, baba, mkai. Wangu. Boy, ndichangotanga kurarama manje. Shamari. Usadari. So wati? Apa padamitsa apa. Aramenzire. Ndikuno propose riyo. Kundikafundira musikana wangu anguti kana iwo ufundira musikana wako kuti amene uchaita seitaura tinzwe. Inokona chika. Ndadaenda kupaki. Waiziya ndokwadaita tese pano propose waiziya. Sekutoti but iwo manje wako kwa usazomudze manje ndoweru. Ndongona mudze kuti tosangana paki. Tosangana chi? Aiwa, baba bo baba. But ngatimborwara kuti. Raundi seko baba. Aiwa, bye. Anochononoka shamari. Apa tina tufa pa. Patatu ninza kudaita ngasina nechikafu chedu neyote sita sike tofana kudya. Mimi tinoona kwa hiyo achite. Orange. Apa patishika anaso chita. Funa kutotuka. Unza kutokutoka tu. Saka ngoma. Apenda tu amirira getumamira timumoto anosika. Ati tusovana noita time dzichiboifa. Ayo, time dzasonyanya dwi. Ratishike mfumana foyeri. Apa kubagaya kare kone Shamari vane drama ngayo. Wangu. Iwo ini ne dhirangu zvakateta se zvakabuda bo. Wotoita zvinotofamba. Waziva. Ai wandikuita. Hapo. Hello. Makadiko hapo. Iwe ita so iwe. Iwe ita so. Baby. Hey. Asimkachwe. Hey. Unaona achena. Mfano wangu you see? Mfano wangu kana tichiti rora kana tichiti chaga akanaka mfano wangu. Unaona kana kuchena. Unakuchena mfano wangu. Aiwa akachena ndazoona. Kuchena kungenyoka kudarika mvura ula. Aiwa ndati kuchena zvodosvika pakunoshata. Aiwa ndikukanganisa ndati so akachena. Akachena ngemukaka. Zvatopera so. Watopedza. Ndinyatsogara pasi ndine yako basi. Afuna daisona chiku. Zvokunonoke. Atambononoka Unoona zvokunonoka. Zvokunoka pasi sina. Tachitouya. Kokutonora Nasi. Mama suzero Awa Nasi. Bona hanzi tine nzara chechinogutsa noza. Ayo but wona. Attack majapani. Ikoko kuseri. Pano wangu. Awasikuziya kuitika. Neyone. ko bebe chiko chakudzina. Dzine surprise kapaya. Alright. Inezi big surprise rako loti nasi Aiwa inogutsa surprise yacho. Ameno. Mira wone mwana wevanhu nasi anojamba. Kujambisa kani. Anojamba. Right. Ayo attack majapanese. Attack. This is your surprise. Ona kabiri. Ini ndokuda. Waiziya. Moyo wangu unotonyunguduka ndakuona. Unoza kuti vibration ye-earthquake so ndo zvaunoita. I do. Baby, I do. Ndakutononoka.
kochikopfekedza kamunhu Baby wanda tai. mupfekedze wangu sindra nguru sindra kama amsisina kama mira sindra risimere nezi auna kuona mira sindra risimere nezi hamuna chinu musha hamuna chinu